zvipiriso zviya. Right. Maitwa zvipiriso atinoda kudzokera kudambudziko nekuti tinoda kuti vamwe vanhu vagozotsvaga apostle monalita. Saka tinoda kunzwisisa kuti how deep were these problems in your life, and we want a chronology of those things that were very difficult moments in your life. Zvakazoita kuti muzopedzera matsvaga dzidziso idzo vanogara vachidzidzisa, vanogara asi chatoda pana testimony yedu tichitangira pakuti kuomerwa kwamama kaita neupenyu kwakamira sei. Upenyu hwakatanga kuoma, murume hachatondoona sechinhu. Kugara kuye kweswa tatakaita tiri pamwe chete tichiri kuno, zvese zvakatanga kuchinja. Murume hachauya kana kumba, basa unoenda dzimwe nguva unosenza kairi pasvondo, unongoerekana basa ranzira pera. Vana kuchikoro zvimwe chetezvo. Mwana wangu musikana anga akuita kunge asisatonzwa kana kumutsura kana kutaura chinhu. Mwana akanga asisanzwa. Uyo mukomanawo ndizvozvo, pamwe kungorwara, kumwe kusinganzwisisiki. So marriage yakabva yatoparara. Marriage yangu yakabva yatoparara. After how many years were marriage? Ndakandatone 10 years. Ndobva yaparara marriage. Ndobva ndati pamwe uyu, pamwe zvinoita sezvinhuwo zvangoitika zvichazo pamwe ndikaona mumwe zvinochinja. Ndobva ndawanikwa nemurume wandinaye izvozvo. Matambudziko aya futi akatanga kuuya. Inini akutanga futi kuteera matambudziko aya. Ndopapo patikazonyatsosvika pakufungisisa kuti inini ndikuita dambudziko iri, handisiri ini ndega. Munin'ina wangu ari kutaura zvimwe chetezvo. Hanzvadzi yangu mukadzi atochinja vakadzi zvimwe chetezvo. Avo vakasara kumusha zvimwe chetezvo. Kuti ufone kukanadha uchemenhamo zvimwe chetezvo. Mumwe anoshanda pamwe chete pamwedzi, angoerekana basa rapera. Takati nemainjiniya mumhuri medu, asi ese mabasa akapera. Vakadzi vekutanga vese pazvinhu vakaenda. Vakadzi vavaina wandizotowa vechingari. Zvaka zvatooma kusvika ikoko. Ndozvakazonyanyoita kuti titsvagisise kuti torumurwa sei padambudziko iri. Pakurasika njere apa mabota. Pakurasika njere zvaitikana kuti munhu uchitofamba, njere dzotopesana, zvekutopesana zvokubvisa kana hedu murodhi. Asi njere dzekuti hatina kutangira patiri pakurasika nemadzibaba edu. Vakanga vaine dambudziko iri. Tichizobvunzisisa takazonzwa kuti kana baba mukuru Nhingi vakazoshaya paya, njere dzaimborasika. Kana sekuru Nhingi vakanga variko tisati tatombozvarwawo, njere dzaimboita dzaimborasika. Zvazotsvagisiswa, zvakazonzi ana sekuru vakanga vakatora vashandi vakauraya vakanourasa mubako. Havana kudzosera vana kumusha kwavo nekuvabhadhara havana. Saka mhepo idzi dzese dzakadzokera generation dzedu. Saka dzakati kumadzibaba kuvana dzichienda kuvana vevana kusvika ku4th generation. Zvakanga zviri pateni idzi dziri kumba kwenyu chete here kana kuti kwana baba mukuru nekwana baba mudiki? Tese pamhuri, tese padzinza redu, zvekuti kana nekumadzitete chaiko zvaka zvakutoti nekuwanokuwa kwacho zvaka zvakunonamira. Titori nevamwana wamadzitete vaingopesanawo pfungwa, wakatozongopawo zina utozonzi kumusha kwakabva mai wenyu ndokuri kubva mhepo dzese dziri kuteera. Mumarepentance imomo muri kunetsera pakuti zvinhu zvatirikutaura zvezvemafamilies, hatisi kutaura zvemacommunities, ndezvemafamilies. Mafamilies imomo vanhu vanenge vakakanganisirana. Mumwe akatora mota yemukoma akatengesa, mumwe akaba mari yemunin'ina akatumirwa mari ari kuUK akanzi handitengere imba. Pakadaro nyaya yeforgiveness inogona kutadza kuuya 1, nenyaya yerepentance uya akazviita anogara achingoti shauri yako ndezvako. Kuna vanhu vanoona sokunge vane marights emaproperties emumwe wake, asi anongoti hazvina kana nebasa izvozvo. Ende vanhu vanogara vanoita izvozvo vachiziva kuti haundisungise. Munhu akadaro mungamudzidzise nyaya yeforgiveness. Ari kukanganisirwa nemwana wamai vake, ari kumubira zvinhu zvake, agomutengesera zvinhu zvake achiti haundisungise futi, nekuti ende munhu akadaro harepent. Asi muri kutaura zvekuti you want to build a family, pave ne-family union. Vanofambiswa sei? Forgiveness, repentance and nepride yekuti handimbofa ndakati sorry. Right. Ndo chinhu chimwe chiri kuputsa mafamilies, even mamarriages. Pride yekusaadhimita kuti ndakakanganisa. Zvandakakanganisa rega ndinozviwisira pamberi pemumwe wangu. Handiti
nditi ndiregerera. Ivo apostoli monalita vacho vari kunzi handidi navo. Ininiwo ndakuti regaiwo tivaunze kwamuri tione kuti ndiani futi the next anopinda muqueue yekuzoti anenge akuti handidi navo. Unoona kana mamusicians anogona kunyora imwe song so yekuti hauzomboiti song yaJaa Praise, unoipersonalize woiita yako. Apostoli monalita vakazvizarirwawo nemhuri yavo vakazviita. Kune vanhu vakuti aiwadhe vangoti vasati vapedza kutorwa nevanhu tora nhamba dziri paskrini idzo nokuti zviri kukunetsa upenyu hwako zvinogona kuperera pano paapostoli monalita. Apostoli, tiri kunzwa testimony yaamai vari kutotaura kuti pandiri kuzouya netestimony yevazukuru yevakuwasha michato. Makamboita sei kuchaizvizvi apostoli? Chingori chipo Mukoma Sly. Handiti? Chingori chipo chinenge chiri mauri and uchigona kuchichengetedza chipo ichocho. Pane secret ipapo. Yes, pane secret ipapo because vakawanda vari kurasika zvipo vanenge vainazvo zvechokwadi but vari kuzopesana nezvipo zvavo. Handiti kusazvi munoona tinotisu mweya ndo unotitungamirira mberi isu toteera mumashure. Saka ukaenda kumberi kwemweya ndokutorasika kwako, ndopo kuzopindana nezvakasiyana siyana, kunoromba, kuda kutsvaga mbiri, kuda kutsvaga chaunga, kuda kunzi ndini watorasika. But ukaramba uchifamba, inini am one person Mukoma Sly wokuti ndinoti zvamandipa Mwari ndizvozvo ndo zvandiri kutogamuchira. Ndiri munhu anogutsikana nezvandinopiwa naMwari nezvavanondiitira. Ndinogutsikana nechipo changu because ndenge ndichiona kuti pese pandabatsira munhu ari kudzoka netestimony. Pese pandabatsira munhu ari kudzoka netestimony. Saka hazvisi zvichaunga but kuti chauri kuita chiri kubatsira here munhu uri kubatsira. Hazvisi zvitora mari united ndozvikupa kuti vanhu vazorombe, ndozvikupa kuti vanhu varasike. Handiti iwewe ukangoziva kuti aiwa icalling yangu, saka Mwari ndo vanounza vanhu. Handiti saka vanhu vauya ivavo chivabatsira nemwoyo. Mabva mabata pane mubvunzo wangu wokuenderera watiri kuenda kumberi. Nhasi tiri kutaura nezvemagenerational cases anotiteera, mweya yemarudzi inotitevera. Tinozoona kuti kana takakutarisa imimi sekutaura kwakutaura amai vachiti, how do you manage to maintain and control chinhu chinonzi pride chekuti imimi you are well established, you have got your things, mune dzimba dzenyu dzakanaka, mune madzimba enyu akanaka, munofamba nemotikari dzakanaka. How do you manage to have that humility yekuti you come down to a level yaSylvester asina chaainacho pasina kuitwa overtake nepride muchipfuurira mberi nebasa renyu? Munozvimanager sei? Okay, chinhu chekutanga and I think kuto vakandibereka vabereki vangu vanhu vanga vane maposition ekushanda nevanhu, kunyanyanyanya my mother munhu aishanda ndingati nenyika yese because vakanga vari secretary weku women's league transport and what muzano PF. Handiti and waiona kuti vaiunganirwa ungu vari futi chairperson ameno maposta avo vakanga vakapiwa munhu zveairana crash yake. Handiti saka ndaiona kuti most of the time munhu aiunganirwa nevanhu ende vaisasarudza kuti mupfumi kana murombo mutsvuku mutete mukobvo aiwa waida vanhu vese. Munhu aida munhu wese but anga ari munhu anga asina shamwari yekudza ndine best friend yendiri kuswera nayo, ndine best friend yendichashanyira. Ende izvo ndo zvinhu zvawaigara vachinditaura kuti mwanangu unofanirwa kudzidza kwandiri, ona ndiri munhu wevanhu but handina shamwari, handina munhu ndinoti ibest friend yangu. Mapindura ipapo mapindura mubvunzo wangu. Tauda kudzokera panyaya yetestimony yaMother.
she went through what we can also call mental distress. Yes. That led to depression. Depression that was not easy to cure even with the highly specialized medicines in the first world. Zvakatadza kugadzirisa munhu. And then tinoona kuti also chimwe chinhu chakava affecta inyaya ye breakdown of marriages. Today you find kuti munhu wese achikura mukomana kana musikana destiny yemunhu ndeyekuita marriage, ndeyekuita upenyu hwakanaka achifamba nemotikari dzakanaka, ndeyekuita chikoro chake neupenyu hwakaita hwakanaka. But all these things hazvizi kuwanika muvanhu vazhinji nekuda kudzidza kwandaita patestimony kwekuti vari kuteerwa mumamarriages nemweya yakaipa. Mungade kutanga nekutidzidzisa kuti iyo mweya yakaipa yacho iyoyi inozokonzera mental distress, inozokonzera mabreakdown emamarriages, o inokonzera kuti munhu atazopinda mumarriage mukomana kana musikana. Mubvunzo wenyu woti chiyapa? Mubvunzo wangu woti mweya yakaipa inotitevera nhasi inobva kupi? Okay. Right. Tikatarisa Mukoma Sly, even in the Bible, handiti tinoona kuti makanga mune kuteerwa, ndingati magenerational cases akanga arimo, handiti tichitarisa kuma-Israelites, handiti vainamatiswa zvitombi, handiti asi kuti vazopinde pakudhilifwa, handiti yenge yatoo mweya ndo matangira anongoita magenerational cases atiri kutaura nezvavo. Imimi nhasi mukatanga kuita chiumbwa chenyu, handiti mototanga kutoti kuvana venyu uyai, ndo chinotichengeta ichi. Saka uyai mombodyiswa poriji nezvibhakera muri ipapo, muri kudyisa vana venyu, handiti muri kudii. Chinhu chiya chamuri kunamata pachinotanga kuti chaakuda muripo wacho, maybe chinoda kuripirirwa nekupiwa vakadzi kana kuti varume. Handiti muri kuona vana venyu kana vazukuru venyu vakutanga kutosangana nemaspiritual wives kana maspiritual husbands. Handiti muri kuona kubva pachinhu chiya chamaiti imimi ndo chinokuchengetai, ndo chinokuunzirai mari, ndo chinoita kuti mutyiwe, yosina. Saka ndo matsangiro akaita mweya watiri kutaura nhasi wemagenerational cases. Munhu aingotanga chinhu chake vamwe ndo aiti mombe yake mabhuru ndo baba wemusha, handiti akutotanga kuomberwa, akutanga kuombera pamombe yake, yosina, wakutanga kuombera pamombe ya, wakutanga kudii. Then kune waizo isa mweya yakaipa pamombe kuti aregai vari kuombera mombe yoga. Saka isusu hatiroyei mombe, tiise mweyapo vari kunokutaurira pairi chaakusimuka ipapo wamweya wakaipa, handiti muri kuzona. Saka chinhu chemagenerational case chinhu chakatangwa nevanhu pachavo, handiti vanhu pachavo, handiti ka munhu otanga kuita zvinhu zvake zvokuti zvinomitisa madivisa ayaya ekurima, handiti kuti munhu akohwe chaizvo, munhu arime chaizvo, handiti zviya zvokuti kutyiwa chinyi, handiti then ndo pazvakabvira ipapo, handiti. Saka chinhu chakaramba chichizoti imimi kana madzisekuru enyu nemadzimbuya enyu zvirizvo zvavaiita zvairamba zvaakuteera ropa kana vakauraya wachichekeresa kuti waone upenyu. Munoziva kuti kune vanhu vanochekeresa vana vadiki kuti iye aramba achirarama, upenyu hwanga uchararama uyauya nevana vaya ndiye akuurara, unoita top up kwaari semaplese nevanhu vanoramba vachirara nevana vadiki, handiti achiita marituals ekuti akarara nemusikana ane 15 years, musikana kana anga achararama 8 years dzake dzaakutoenda pari. Iye kana anga ari ndosaka muchiona kuti mune muchishamusika kuti naimi munhu akuma 50, 60, 80 years ari kuramba achinzi ari kurara nevana vadiki. Chii chiri kuitika? Anenge arida ropa riya revana vadiki, handiti. Asi zvinhu zvinoitwa nemushonga hazvisi zvinhu zvokungoti munhu arara. Vari kuvanhu vari kuzviita but vachitochembera, utoona akachemberesa, handiti, kudarika makore ake. Asi zvinenge zvichiitwa nemushonga.
zvinhu izvozvo. Saka ndo zvinhu zvemunozoona kuti zvinouya futi kumagenerations anochera. Ungodzi naime baba avo vatosvika kukura havakuri seiko munhu ane 60 years vachiri kuramba vachiita kunge mwana mudiki, vachiri kuramba vachidanana kusagutsikana. Zvakabva kuya kumadzesekuru avo. Handiti waida kuti makore avo aramba achiwedzerwa, aramba achiwedzerwa. Handiti but zvinhu zviya zvaiitwa nemishonga yekuti vanhasi vari kuzviita vacho. Saka tichiti vanhu ngavatsvage deliverance, ngavasunungurwe. Handiti kuzorodza magenerational cases. Saka izvozvo zvinhu zvinoaffecta sei marelationships emamarriages, maeffects ezvinhu izvozvo izvo. Toda kutaura kuti vanhu tivhurike pfungwa kuti this is the pattern which is following myself, my aunties and maybe my children. Yes, right. Chinhu chekutanga chinoita kuti munhu iwe uvhurike pfungwa. Handiti iwewo paunosangana nemaproblems tomboti emarriage. Handiti waona marriage yekutanga yaputsika zvisinganzwisiki, hauna chawatadza, hauna chinyi. Handiti pangoitika zvaitika, marriage yaputsika. Handiti chitarisa kuti kune vamwe here vari kusangana nezvousangana nazvo mumhuri yenyu. Handiti iwe ukaona zviripo kuneniwo madzitete angu first marriage chinyi. Handiti zvakangodaro zvikadaro chiisai musoro pamwe chete kana muri vanhu vanowirirana. Handiti kuti izvinhu izvi onai zvakaitika kuna tete wedu nhingi, kuna tete wedu nhingi, kuna bamudiki, kuna bamukuru. Handiti zvinhu izvi magenerational case izvi zviri kuteera ropa. Handiti saka toita sei? Handiti maakuchiisa musoro pamwe chete kutsvaga way forward yekuti musunungurwe pazviri. Handiti saka tikutaura nezvemunhu ato mumarriage. Handiti but kune vamwewo futi wekuti anoita a pattern yekuti sekutaura kwaakuchiita ndirini mother kwokuti akapinda murelationship inongoita 2 months yobva yadzima. Can you expand on that? Kuti zvokonzerwa neizvozvo? Okay, izvozvo zviriko zvekuti kune vanhu vekutoti anotozikanwa kuti haapedzi gore ari pamarriage. Handiti anenge aakutotsvaga zvemumwe murume kana kutotsvaga mumwe mukadzi. Handiti tikada kutarisa izvozvo tinotarisa mufamily macho zvakare. Toona kuti zvinhu izvi madzesekuru achoko, madzimbuya achoko, madzitete acho hakuna here vaiita zvinhu izvi. Handiti kuti gore ari mumba atobuda, gore kana 6 months atobuda. Angava ari marelationships vari kuvanhu vakadaro. Mukoma Sly kuti anouya achati apostle ndaneta it's 3 months relationship yatopera, ndisina chandatadza, ndisina chandadii, yatopera. Saka ipapo panenge paakuda kuonekwa kuti is this generational case kana kuti pane munhu mufamily anenge akaita chinhu icho chikunzi vana vaSly avarori haarori. Handiti saka pane pauda kutariswa ipapo nekuti kunewo hama dzimwewo dzisina kumira zvakanaka dzekuti zvatangira pauri but kumadzitete zvanga zvisiko, kumashure kune vamwe kwanga kusiko, kuvana kwababa mukuru hakuna izvozvo but kwenyu uku kwababa wako namai wako ndokwemuri kusangana nazvo. Handiti chete makadaro. Saka zvinenge zvauda kutariswa kuti hapana here ari kuzvikonzeresa zvinhu izvo, nekuti kune vanhu vanozviita kuti akaona kuti afamily vana vanhingi vana chaiwo vanobudirira, uyo ane njere, uyo ane future, anobva achiiswa mweya iya yemamwe madzisekuru nemadzimbuya vakafa vachiti apa tore mukadzi apa roorwe inodirwa mukati memhuri yako, wozoona kuti zvinhu zviri kungoitika muvana wako chete. Saka izvozvo chaachiroi witchcraft inenge yakatoitika iyoyo. Haisi generational case. Generational case ndeyekutarisa kuti kwababa mukuru zviri kuitika, kuvana vatete zviri kuitika, kwababa mudiki zviri kuitika. Asi kune vamwewo zvekare vanototi munhu akasvika asi akaapproachwa nemukomana anongone fiye so kana kuti mukomana haana kana chaanotadza, vari kutombodanana murelationship but pakangotaurwa nyaya yekuti ndoda kukuroora ane chimwe chinhu chinosumuka maari chisingade marriage. Zvinokonzerwa neizvo kuti munhu ave nefiye yekungotya marriage. So right, zvinhu izvozvo zviri patro Mukoma Sly
kuti one munhu asati atombopinda handiti mumarriage but atongori nefiye anenge achiona handiti kune vakamukomberedza wedzinza rake zviri kutoitika maybe pamwe wanenge wachingorohwa wese munoziva kuti kune generational case iyoyo yekuti kana zvakaitika kumadzimbuya enyu kumadzitete munee muchingorohwa nevarume handiti kurohwa kupondwa kuputiswa maziso dzine conflict yes handiti muri kuzona saka kuzoita kuti chero conflict resolution haishandi mabva mataura kusocial ndapinda I'm going deeper I'm seeing that in the spiritual realm. Yes. Haishandi ipapo nokuti ari kutarisa ari kuona kuti vanasisi vangu macousins chinyi vanogara vachingochema vanohurirwa kana kuti nemarume handiti moziva kuti hapana chinhu chinorwadza chekuhurirwa handiti chinhu ichocho chinorwadza kupinda pamwe kutukwa handiti ndo zvinhu zvese zvazvidikwi mumarelationships kutukana mashoko anorwadza kurovana kuhurirana hazvidikwi handiti saka munhu anenge agara aona ubva ati ine nhangu kuti ndizogara ndichichema sezviri kuita sisi wangu ndizogara ndichichema sezviri kuita munin'ina wangu achihurirwa nemurume achirohwa achiitwa sei achitukwa besi hangu ndibva ndarega kozoita mumwe wekuti anenge apinda osangana nazvo zviri kusangana nevamwe kuti kana kuti vanenge vachihurirwa vachidii handiti then anopedzisira ane fiye yekungoti ine nhangu handichadi vatori kuvanhu nhasi uno vanototaura kuti aiwa no it's not for me beta undingotsvage wekuenda naye auti zvatoperera ipapo kuno vanhu vakatosarudza izvozvo handiti paupenyu hwavo nekuona kurwadziswa nekudii kunenge kuchiitika mumarelationships umwe nemumwe mumafamilies avo tikati kana tiri mumafamilies imomo maconflicts angave here a symptom that can also be aligned to generational cases right ishuwa iyoyo munomboziva kuti kune mafamilies anotozikanwa unza vaungane pamwe chete avo kunyeba vanogona kutanga muzvakanaka asi popedzisira chinyi vakurwa pakutorwiwa zvekutodamburana chaizvo chaizvo handiti saka mukada kuzozvitarisa unozonzwachinzi nemadzisekuru ndo zvawaita nemadzibaba ndo zvaita waitonyatsotaurana ngatisanganei kana kuti kumusha vanhu pomhoresanwa asi paitozozikanwa kunzi hariperi zvakanaka tiri kudzidza yes regera amai vati makombo aapostol yes kune vamwe vanhu apostol zvokuti kana vari mumba handiti vanogona kugara 10 years havana vana yes can we link that to generational cases or vanhu tongoti vari kuita family planning right pane zvinhu tu unogona kuona kuti munhu anogona kutaurisa inini ndina natete vangu kana 2-3 vakatoroorwa vakatochembedzana nevarume vavo vasina kana mwana handiti vakatozoita vana adopta handiti right kozoita zvimwe zvokuti paroiwa handiti munhu akatoroiwa aisirwa mhiko yekunzi hauiti mwana kozoita zvevamwe wokutoti Mukoma Sly havasi vese vanhu vakatosikwa pano pasi kuti vanoita vana ndosingaziva pane vanhu vakatovharwa nzira yacho iyoyo yekuti abati mwana utoriurema hwakazvarwa nofanana nemamarriage wa haasi munhu wese anosanwa kuroora haasi munhu wese anosanwa kuita sei kuroora saka vanhu sometimes pane zvimwe zvinhu zvosingasanwa kuzvipa stress nazvo handiti uchatsonoti aiwa nzira dzangu dzese dzakachena chichi but handisi kuwana munhu anoenderana neni munoziva pane zvimwe zvinhu Mukoma Sly zvekuti unogona kuona kuti uyu munhu uyu zvandandichifunga maqualities ake maitiro behavior no uda kuavoida handiti kungozozviisa mumastress kana kuzviisa mukunyadziswa handiti waisa munhu asiri muupenyu hwako because waona iwo kuti behavior yemunhu because
pane zvimwe zvinhu zvokuti tozviziva kuti mabva kumba kwenyu Mukoma Sly mune makuriro enyu mune zvinhu zvamunoda mune zvinji but mukanga maane partner yenyu handiti inogona kuona kuti madyiro anoita umwe wangu handiwa kana tapinda murestaurant zvinonyadzisa saka imimi kana muri munhu anoda handiti kuumba chinhu chakanaka handiti munobvuma kutsurwa taitsoki ndaitoona kunge zvisina basa musati ndo makuriro andakaita iwani saka ndo madyiro andaitoita kutosvika nhasi uchitondoona ndoma you see things like that what you see is what you get you see now but umwe wenyu anenge atoona kuti aiwa no handiti handizvo maybe majaira pamwe mune zvimwe zvinhu zvamaifarira kuona then umwe wenyu agona kuona kuti no izvi zvinhu zvazvichaita handiti vumai yes mapfekero chichi you see things like that eating habits table manners you see things like that saka munhu anogona kuona kuti munhu yaatsoriki saka beta ndokuzvigarira ndega handiti ndikushaya munhu ane maqualities andiri kunyatsoda handiti ndikushaya munhu ane hunhu wandinonyatsodawo pane zvimwe dzinonzi nobody is perfect handiti so pane zvimwe zvaunongona kuti hai izva zvina basa handiti izva zvina basa you see now pane zvimwe zvaunozona kuti kana munhu aramba kutsurika no saka kune vanhu vakatozvarwa vachitonzi iwewe ungori equeen wakadaro uri wega iwewe eking wakatongodaro uri wega hauna munhu wekuti hanzi ungazoti hanzi ndine murume wangu kana kuti ndine mukadzi wangu mambotazvo dzimba dziya dzinogara dziine maconflicts akuzodaidzwa in the popular term azvaone kuti domestic violence maconflicts iwayo anozosvika pakuti vanhu vatadza kuresolva then there is zoti to physical violence izvozvo zvine effect yakaita sei pamunhu ari kuitirwa violence iyeye uye nemasiblings aanenge achizvara vana vaya vanhu vanozoita confidence here kana vamusociety izvozvo ndo chimwe chinhu Mukoma Sly kuti vana vakakurira muenvironment yakadaro kune vamwe vakatokura vachiita kurwisaniswa vachiitiswa boxing handiti mavakakurira vachirwisaniswa vachidiwa chidii mukada kutarisa vana ivavo nhasi uno kana kuti vakura vavanhu vakuru ukada kutarisa ndo vanhu vane violence pese pese ndo vanhu vanoda kurwa pasingafanirwi kunge vachirwa ndo vanhu vanoti handinzwava handiti chinhu chingori simple anoti handinzwa handiti ndakanzwa vamwe mai vachiti murume wandakanga ndinaye wekutanga aiti mukaita misunderstanding ndiye aivharisa imba yese kupenga achitokudza kuti baba wangu ndo zvavaisatotodareta kuna mama wangu inini mama wangu aitotonyarara baba wangu ndo aitenge vachitoita sokuti ndiwo mukadzi mumba saka ndo zvacho neni you see things like that saka zvomutora izvozvo zvinoaffecta vana vari kuberekwa muenvironment inoitwa maconflicts zvinoaffecta zvangofanana noone kuti vana vanoberekerwa mufemini yekuti baba vanopota vachibuda pamba vachimbonojola 1 week 2 weeks vasi kuzikanwa kunzi vari kupi that's a generational case yemunozoona kuti vana vakomana vanogona kutanga kuzviita izvi vamumamarriage avo anogona kungobva pamba asitombozikanwa kunzi akaenda kupi ombonofara ombonoita joyi dzake ikoko ozodzoka you see now pane nyaya yekuti kana pane ma-emotional distress anouya nekuda kwema-situations aunoona mumafamilies iwayaya makuriro maitiro ari kuita ana baba naamai and things like that tingati zvinhu zvatingati zvinobvisa kana confidence yelife here mumunhu kune vana vari kuona domestic violence mazivese mumba mavo right zvinhu izvozvo zvinobvisa handiti confidence mumunhu bcause munhu mwana anenge akungozvibvunza kuti so ndo utori upenyu hwacho here handiti hunoraramika mukada kutarisa vana ivavo vakashaya counseling vakashaya
because hazvisi zvokungoti munhu anomhanya ngononamatirwa. Counseling first. Handiti ozoenda kudeliverance. Yekutanga aziva kuti aiwa izvi zvanga zvichiitwa nevabereki vako. Tarisa kuti iwewe kumhuri yakazvarwa nevabereki vako iwewe wawakaberekwa navo zvanga zvisingaitiki here. Zvakangotangira kuna baba wako namai vako chete here. Handiti iye achapindura kuti kana kuti ndainzwa futi kuti bamukuru vanorovana nemukadzi, ndainzwa futi kuti zvakadai. Handiti ndainzwa kuti sekuru ndo zvavaiita. You see things like that. Saka iwe wakubata kuzoti wakumugaidha sei, kumudzora kuti pfungwa dzake dzidzoke pakuwe normal. Vanhu ivavo vanenge vachida kuti wapinde masessions ecounseling kutanga. Handiti onzwisisa kuti izvi zvaikonzereswa it's a generational case kana kuti imhepo yechiroi yaifuridzirwa kuvabereki wako kuti mukati memba yavo mushayikwe mufaro, mushayikwe rugare. Handiti saka akatanga anzwisisa izvozvo then ochipinda padeliverance yake. Handiti uchimusunungura munhu kuti right tauda kuti ngazvichiperera kuvabereki wako ikoko, iwewe nemhuri yako youchaita maakuchisunungura. Handiti yes. Pane zvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo futi muupenyu hwedu mukurarama. Chandingangoda kuti mungojekesa zvekare kwandiri nekune vateereri. Spirit of rejection inouya sei mulife yemunhu, inopinda sei? Right. Spirit of rejection inouya nenzira dzakasiyana. Pakuti lese muri mumafamilies, handiti unoona kana kuti iwewe uchaisoleka. Handiti uri mumarriage unoona mukadzi wako kana kuti murume wako anenge zvinhu zvinotozoya mumba zvatopasiswa kana kuti nemasiblings ake kana kuti nemabereko ake zvotozotouya mumba zvatopasa kudai. You are not involved. Yes, you are not involved. Handiti saka chinhu ichocho unofanirwa kuti uchiongorore kuti chiri kukonzereswa chiri kubva pauri here, chakamboitika here kuvabereki wako vakakubereka. Handiti kuna maybe pamwe baba wako ndozvawaita kuna mai wako. Handiti munozona pamwe mama wako ndozvawaita kuna baba wako kuti waironga zvinhu nehama dzavo, chotozoya kuna baba wako second hand, chozoya kuna mama wako second hand. You see? Saka inogona kuita sort of futi generational case iyoyo yekuti kana zvaiitika kumaperenzi ako chinouya futi chakutouya kwauri. Handiti saka unotarisa woona kuti chatangira pandiri here chinhu chekuti handikosheswi. Handiti ndinoita like I'm being rejected by everybody. Handiti saka unotarisa kuti kana zvatangira pauri manje watosapose kuti usike help kuma ministers of God, vanove mapastors, maapostles, maprophets. Handiti wosika help or kuma traditional healers kwavasarudza kuunoda because panenge paakuda sort of cleansing nezvakureva kuti pane zvawakaitwa, pane munyama wawakaiswa werejection. Handiti kuti iwewe hakuna matimamboona kuti kune munhu anenge achitotaura kana kuti zvinhu zvine sense but hazvitambiwi. Wakaiswa mweya iwewe kuti chaunotaura chounodi hachiteerera. You see now. Ndiri kupanzwa. Tiri kutaura futi nyaya yemagenerational cases uye muchibata futi nyaya yekuti pane zvimwe zvinouya nokuda kwejealousy, greed nechichi zvinouya pakati. Maconflicts iwaya anopedzisira aita kuti baba naamai vapesane, vasiri vese pamwe chete. Maeffects azvinoita kuvana ndeapi? Right. Chinhu chekuramba chinhu chakaipa. Ndosaka kana mubhaibheri chaimo Mwari wakati handifariri vanhu vanorambana unless umwe anzi aita cheupoa. Handiti nokuti Mwari wakatoti uyo anonzi kana kuti ane shavire uroi anogona kubatsirwa nokuti haana kuzvida. Tinodzokera pamwe kumagenerational cases. But wapomba iwewe watonyatopfimba munhu kana kuti wapfimbwa watobvuma waisa kuti une murume, wapfimba uruza kuti une mukadzi. Handiti ndosaka muchiona Mwari wakati
ndinobvumira kurambana kweuyo anenge ahurirwa handiti right nyaya yekurambana yakaipa inokanganisa vana mukukura kwavo nekuti ndikuibvunza nyaya iyi nekuti zvinezvika kwanyanya kuzara masingle mothers nemasingle fathers nekuti mukaona panorambana handiti pane zvakawanda zvinoitika handitika mwana azokura maybe ne1 parent munhu achada kuroora futi kana kuroorwa handiti wanopinda mune imwe wanano handitika right pamwe mai wemwana uya varipo vapenyu havasati varoorwa handiti mai vaya vaona kuti iwe varoora mumwe mukadzi vanotanga kushandisa mwana handiti tiri kudzinzwa nyaya idzodzo kuenda kuda kunoroya chi mainini vatorwa handiti kuti imba yaiparare nekuti iwo havasati vaita se varoorwa babawo vanogona kuita same thing ndo vane vana vanogona kutanga kushandisa mwana kuti anoroye chi mai saka mwana muri kumuisa kana kuti vana muri kuvaisa panguva yakaoma nekuda kwekurambana kwenyu kwamadini kwamaita makuita kuti mwana aende pakati penyu handiti ende muchimushandisa mumabasa asina kunaka vamwe amai vachiti baba vako vakashata baba vachiti amai vako vakadini muchizudza mwana saka muri kukanganisa mwana makuriro ake ndo vana munongoona vanokura vari broken katotanga kageneration handiti muri kuzona ari broken kuti ainini handiti muri kuzona zvakadai saka zvinhu zvekurambana kwevabereki chinhu chakaipa ndosaka chinochiti kana ukaona maybe marriage yako yekutanga yaramba zvisina tsarukano ibva vatanga kusika deliverance usati waenda kune imwe marriage futi next one yes zvikuna kuti kubatana kana kuti a union yema-parents it becomes a role model to their siblings yes nekuti vana nemasiblings vanoona handitika kuti aiwa apa pane chakanaka handiti aiwa mumba munodzorana mumba munodai noise haisolvi chinhu kurwa hakusolvi chinhu but kutaurirana muzvakanaka neunyoro handiti netsitsi kwete kuita ruzha kana kuita kunge muri marivals manje zvinoitwa zvokuti community ine zvainounzawo manegatives ainounza mufamily yevanhu for an example kana ukakurira muimba yekuti baba naamai vakarambana even introduction yako kuvanhu hama dzikauya ndiye mwana wanhingirika wakurambana nemurume uyu uripo uchizvinzwa community iyoitwa sei right community pano pakadaro community inotoda kudzidziswa like pane pachida like kupota vanhu pachiitwa maprograms handiti ekuti vanhu vapote vachiziva kuti kunyangwe mukaziva kuti mwana uyu azvarwa nehure handiti hamusanirwo kuti munge muchiintrodusa mwana muchiti hande uyu kauya asiri kuzikanwa baba wake you see things like that chinhu chakaipa chinoita kuti mwana iyeye womuri kuintrodusa saizvozvo munenge muri kuto wani kumudestroy kwamuri kuita nekuti mwana anokura angoone ukasha nemunhu wese handiti mwana anokura akazviisolate kubva kune vamwe handiti nokuti anenge angoti ndikadai ndichabva ndanzi ndiye uya wababa vaya vekuenda kujera ndo vababa vaya vasina kukwana rapist handamukona ndo vababa vaya mondi handiti ndo vababa vaya vanongofamba vachiita mana pese you see things like that child spacing saka mona kuti izvozvo hazvidikwi community inotodawo education yayo yekuti mukaona zvakadai aiwa
hamudaidzi munhu munoona zvakafanana nekuti udaidzwa uchinzi mai vatsvuku veme. You see things like that. Chinhu chisi I know kuti ndiri mutsvuku but the way yawandidaidza nayo haisiriyo. Hande muri kuzona haundizive here tomboti hako hauzive but hazvinyatsoita. Hande muri kuzona saka ndo zvinofanana naizvozvo haudaidzi munhu nemaproblems anoitika mukati mefamily yake. Haudaidzi munhu nezvaakasangana nazvo. Zvinoita kuti munhu atadze kuhila. Right. Tida kuenderera mberi ipapa mabata kuti munhu atadze kuhila. Anditika now we want to zero in on that healing. We understand there is the spiritual or traditional healing processes kana zvinhu zvinoteedzerwa kuti munhu angaite senodanzwa even mother vachitaura patatanga program vachitaura kune makombo kune zvinodzidziswa kune zvavanofanira kuteedzera kuti vaite process ende vabva vataura vachiti process iyoyo hazviitike overnight zvinotora kanguva. Now we want to understand maybe you can munogona kupatsanura kuti kana muchiti spiritual kuchinzi spiritual healing kana traditional healing tiri kuedza kutaura kuti kudii muupenyu hwemunhu afukurira mumhuri nemagenerational cases akasiyana-siyana neuwandu hwawo hatingaapedza asi ndofunga tabata mazhinji acho ari kutishayisa mufaro mukati meupenyu hwedu. Zvinofambiswa sei paspiritual and traditional interventions? Ataure nelanguage yekwenyu kusocial interventions. Social right. Kana mhuri iri kusangana nemaproblems emagenerational cases iwayo or witchcraft, because witchcraft inoda kunoita segenerational case. Handiti nekuti munhu paanoita kachiroi kake kaikai Mukoma Sly anoti futi tingati paanoita uroi hwake handiti anobva ati Sly nemukadzi wako Charity nemhuri yamuchabereka. Handi muri kuzona shayai rugare, hakuna chamuchaita chichabudirira muupenyu, hakuna charoorwa chamunobata nemaoko. Saka it's sort of generational case yafomwa yakireetwa pauroi. Handi muri kuzona. Saka ndiri kuti inini vanhu vanenge vachifesa machallenges akadaro iwayo ema-generational cases through witchcraft or through their great-grandfathers or mothers or whatever. Pa-traditional way yekusunungurwa. Toti iwe wasarudza zvako apa zvadunga munhu manje. Kuti muruda kuenda kunobatsirwa kupi? Muda kuenda kuchivanhu here kana kuti kuchikristu. Handiti? Saka kuchikristu isusu tinenge tichiti you go through my sessions deliverance. Kana chiti ma sessions like zvataurwa namai wangu achipa testimony kuti it's hazvisi zveovernight watomuka watobhoiwe watoroorwa nhasi watodii watodii. Handiti ndezvekuti ma sessions deliverance nekuti chinhu chakomba chiri mumhuri menyu chiri muropa rako. Handiti so you go through ma sessions echi deliverance. Kana uchinzi every Sunday wewe uya kuchechi uchitenda pa program yacho iyoyo every Tuesday chichichi uchispraywa nema-anointing oil uchitwa sema-anointing water wakutoteedza izvo. Handiti right. Uyezve repentance Mukoma Sly haukwanisi kusunungurwa pama-generational cases. Handiti emudzinza mako kana kuti aitwa nevaroi. Handiti uri muzvivi usina kutanga warependa from your sins because unoti nhasi wauya tokuitira zvatakuitira vamwe vanhu vari kutosunungurwa but wobva waona usiri kusunungurwa. Uri kuti uchibva pano urikutotanga kutotextira girlfriend, uri kutanga kutotextira boyfriend, pamwe une mukadzi pamwe une murume. And even if usati watoroorwa kana uri munhu ari kuda zvechokwadi kudeliver from a generational cases unotombotsanya zvese zveboyfriend yako zvegirlfriend yako kutomboenda pamutsanyo nekuti mweya iya yakangwara inoona kuti okay iwe waitirwa minamato yawaitirwa handiti but uri kunopinda muzvivi zvakare.
mweya yodzoka futi. Ande murozona ndosaka muchiona kuti kune vanhu vanoramba vachitenderera neupenyu nenyaya yekuti haadi kushingirira kugadzirisa maproblems ake once and for all. Tunozouya hatirambi kuti matambudziko anouya mukati muupenyu hwemunhu, ndosaka tichinamata everyday. But pane mamwe etiri kutaura mahombe emagenerational cases kuti anosanwa kuti umapedze once and for all. Woziva kuti ndaakunamata. Asi ngoti come out in the name of Jesus. Anditi anotoitwa maburning sacrifice hawo chichi anoitwa zvaiitwa even nguva yana Abraham. Anditi unoita maburning sacrifice akasiyana-siyana, kune hwai, kune mombe, kune mbudzi, kune huku dzinotonzi kana ndedze black chat zvakudhipenda nemweya unenge waonekwa. Handiti uri kukutambudzai mumhuri menyu. Unogona kunzi huku dzenyu kutanga pa20 zvichikwira dzinonopiswa dzisonotoita marituals acho muri musango. Handiti zvonopiswa nemunhu anoziva. Izvozvo pane matsotsi ekuti wakandinzwa ndokutaura dai wakumhanya unotengesa vanhu huku. Handiti akazonyudza vanhu vachiti ndogadzira mashava angels. But inini ndaane makore Mukoma Sly ndichienda ndichinogezesa vanhu. Handiti kumadziva ataura ipa mabhoga zawanda. Yes, ndakaudzwa kubva ndichitanga basa iri ndiine 17 years kuti usafe wakaenda nevanhu pano pamusingaoni, kana iwe kuendeswa pano pausingaoni chiri pasi. Mune zviri mumvura zvisimbori manjosu zvinogona kutora nekuti mune nzvimbo nenzvimbo dzinoyera mumakomo, munziva imomo. Handiti mumadziva mune nzvimbo dzinoyera dzekuti hadzina manjosu, but pane zvikara zvirimo, nyoka, chinyi, dzimwe dzinonzi dzemasvikiro, dzemhondoro, dzechi dzisingadi kudisturb. Moenda ipapo. Izvozvo mukada kutarisa kubhindura kwekuti chidziva cheche chakasviba kuti tsva, but vanhu vakaita zvinhu zvokupinda kuti vasingaoni kuti pasi pane. Hande munozona inini ndajaira kuenda nevanhu kubvira ndonogezesa vanhu vangu kumadziva. Hakungonoitwi zvemanjusi izvi. Kumadziva kuenda kunogezesa vanhu mweya yakaipa muchiti ngaiyere usare wakachena. Handiti zvechipo chako chekuti une manjusu kana kuti une zei chinogadzirisika through you munhu. Zvirimo here mukati metsinzara. Handiti zvinotanga kukulidha zvega. Handiti zvezviri kuda kuti uite. But inini rangu basa ndienda pesa ndanokugezesa mweya yese yakaipa chichi ngazvierere usare wakachena. Handiti muri kuona kwete kuti uri kunokumbirirwe ipamvura. Ndozviri kutadza kuziva vanhu. Waenda pachidziva pamwe patori pakakandwa vanhu ipapo kana 50 waipondwa chikandwa ipapo. Woenda ipapo wakunonzi tiri kuti mhepo dzemumvura ngadziuye pana charity. You see things like that. Dzipi mhepo dzemumvura utonzi kanda masweets, kanda mabiscuits, kanda chini. You see things like that. Wine dziya vanhu ngavazive kuti wine chinhu chakanaka chakangosikwa naMwari. Chinogezwa nacho kukuchenura to attract good things, not kudhonza manjusi. Nekuti kana wagara iwewe wanga usina, sei urida kunoita kunotsvaga mvura? Ndokurombaka. Handiti because kana wagara unawo there is no need. Nekuti anenge achitokulidha manjusi aya zvaunosanwa kunge uchiita. Handiti zvangofanana nemudzimu. Handiti mudzimu wako unokulidha zvaunosanwa kunge uchiita sei? Uchiita. Handiti uchiteedzera. Handiti muri kuzona. Saka ndo zvacho. Saka vanenge vachida kudhilivha kuchivanhu vanoendawo netiko zvanoitwa pachivanhu kuti patitsvagai vanhu vasiri matsotsi vanoziva kuti hondo idzi dzemagenerational cases dzinozorodzwa sei. Handiti kune vechinamato endai futi kuvanhu vanoziva kuti zvinozorodzwa sei. But chinhu chekutanga kuenda mastages ecounseling. Munhu onzwisisa. Handiti munhu oihila kutanga. Because kune vanhu vanenge vari broken, singe vanenge vapinda mamarriages akasiyana-siyana, anenge ane kurwadziwa mukati mari, saka anoda counseling first.
onzwisisa handiti then opinda parependence yake kuti inini handidzokeri futi kune zvivi zvandaibata ndichingoita one woman after another, one man after another, handichadzokeri ikoko. Ndairwa nevanhu, ndaituka, ndainyeya, handichadzokeri kupi ikoko. Ndainyima, handichaiti izvozvo. Ndo repentance yatinoda kutanga then uchipinda pamasacrifices aunofanirwa kuita. Andataura mumarepentances imomo muri kunetsera pakuti zvinhu zvatirikutaura ndezvemafamilies, hatisi kutaura zvemacommunities, ndezvemafamilies. Mafamilies imomo vanhu vanenge vakakanganisirana. Mumwe akatora mota yemukoma akatengesa, mumwe akaba mari yemunin'ina akatumirwa mari ari kuuk akanzi handitengere imba. Pakadaro nyaya yeforgiveness inogona kutadza kuuya one nenyaya yerepentance uya akazviita anogara achingoti shauri yako ndezvakwe. Kuna vanhu vanoona sokunge vane marights emaproperties emumwe wake asi anongoti hazvina kana nebasa izvozvo ende vanhu vanogara vanoita izvozvo vaiziva kuti haundisungise. Munhu akadaro mungamudzidzise nyaya yeforgiveness. Ari kukanganisirwa nemwana wamai vake, ari kumubira zvinhu zvake agomutengesera zvinhu zvake achiti haundisungise futi nekuti ende munhu akadaro harepent. Asi muri kutaura zvekuti you want to build a family, pave ne-family union. Vanofambiswa sei? Forgiveness, repentance and nepride yekuti handimbofa ndakati sorry. Right. Ndo chinhu chimwe chiri kuputsa mafamilies even mamarriages. Pride yekusaadhimita kuti ndakakanganisa. Zvandakakanganisa rega ndinozviwisira pamberi pemumwe wangu. Handiti nditi ndiregerere ndakakanganisa. Izvozvo ndo zviri kuputsa mafamilies nemamarriages. Pride handiti and repentance yobva yanetsa, forgiveness yobva yanetsa. Handiti muri kuzviona. Asi munhu ukaadhimita, munoona zvinofanana nekuti unga uri mukadzi, vakadzi vati unoti akabatwa nechikumba but aregererwa. Handiti wai akaregererwa akadii? Murume pamwe anenge atarisawo aona kuti but inini zvinhu zvandakaita ndakati kuenda ndokuenda UK 5 years ende ndaisa communicate zvakanaka nomumwe wangu ende ndaisa tumira mari zvakanaka. Handiti umwe wangu akaonawo murume akati ndokubatsira. You see, anogona kuregerera mumwe wake. Ndaona kuti pane aggravating circumstances which led to commit adultery. Ende mukadzi akumbira ruregerero apfugama achema. Kuti murume wangu ndiregerero. Zvakanga zvandiomera. Uona kuti makore mangani. Unge usingatumiri mari dzako zvakanaka, waizotumira mari after 5 months. Zvakazodai saka ndaiona kuti vana havangadzingi kuchikona. You see? Plus ndiri munhu wenyama. Kana pamwe mari yanga iripo. Ndiri munhu wenyama. You see now. Muzasiye ipapo. Ndiri munhu wenyama. Ndiri munhu wenyama. Handiti but ina ndikurudzira hangu izvozvo. Nokuti zviya zvenyama. Atingotaura pamukukanganisa kwake munhu anozvipinza mucomfort zone ozvikavha but nenyaya yekuti mukadzi azviwisira pasi abvuma kutadza kwake, murume uchitarisawo kuti but ininiwo zvishuwa. Handiti muri kuzviona. Anoregerera. But vanhu vane pride yekuti handitombomukumbirira ruregerero ndezvake. Zvinokonzeresa kuti parambe pane kusawirirana. Handiti mumhuri. Handiti forgiveness inoshayikwa. Handiti mumhuri. Nekuti zvinofanana nekuti iye pamwe atadzirwa anogona kunge aregerera but anoti aiwa kusvika iye auya handisi ndatadzirwa ndochienda futi already ndamuregerera kuti kana kuti mwana wamai wangu. Handiti kana kuti murume wangu kana kuti mukadzi wangu ndamuregerera. But kuti inini ndatadzirwa ndasunungura pamwoyo pangu kuti handimusungisi. Handiti handina action yandichadii yandichatora. Ndikutarisira kuti achauya achipfugama achigara oti I am sorry, ndiregerere zvinhu zvandakaita zvakakonzereswa nekuda kwezvakati nekuda kwezvakati nekuda ngati makutoshekanaka maenzi kana ndakanda kuregerera pamwoyo ndaimirira kuti uye uzodai. Handiti muri kuzviona kwete kuti watadzirwa
munhu yakuexpecta kuti iwewe ndiwe uchatanga futi kumhanyisa kumunyengerera. Ndo pride ka You see now, ndo pride iyoyo. Ende yatoputsa marriages, even mafamilies. And the reconciliation aibude. Ande munozona pane a continuation of family disintegration. Yes, plus chimwe chinhu chandakaona Mukoma Sly. Chinoita kuti pazoite panenge pane pride nechi. Wanoudza ani situation yako zvaitika zvamakaitirana nemurume wako zvamakaitirana nemukadzi wako zvawakaitirana nemukoma wako nasisi wako wanoudza ani handiti nekuti munhu wanotaurira iwewe kana iriwo type wofuti isina kukwana kana kuti anoda pane vanhu vane maspiriti edivision handiti wokutoti unoenda uchifunga kuti achakupa advice yakanaka obva tonoti usatomboswera uchinyengerera usatombonyengerera utori nezvinhu zvako iwewe unogona kuzviraramira unogona kuti musiya murume aende musiya mukadzi hapana chaunombonyengerera but unozozviona pamwe nekufamba kwenguva kuti sisi wangu yangu akakosha munin'ina wangu yanga akakosha mukoma wangu yanga akakosha murume wangu yanga akakosha muupenyu hwangu aenda handiti muri kuzoona saka ziva wounoudza futi uri kuudza nyaya dzako handiti wataurani in the bible zvakanzi mukadzi eshunamaiti woman akaziva kunotaurira kuti mwana wangu afa handiti paaitobvunzwa nevanhu naimi zviri sei mwana chii aiti ari right mwana iye mwana akanga atofa aiziva kuti havakodzera kuti ndivataurire nyaya dzangu akaenda kuna prophet mwana wake akanomuka handiti saka ndo zvinofanana nevanhu nyaya dzenyu muri kuudzana manetsana mumba menyu nemurume wako nemukadzi wako uri kunoudzana ukaona uchinoudza hama dzekuti vanonokufurira zvezvokuti unotobve kuwatofuta sedatya nehasha ibva waregera kudzokera ikoko futi vane jealous neupenyu hwako havasi kuda kuti uite murume havasi kuda kuti uite mukadzi havasi kudazve kuti ubudirire mukati meupenyu hwako because madivorces anodestroya zvinhu zvakawanda kusabatana kwenyu futi semhuri kunodestroya zvinhu zvakawanda because pamwe manga muchaenda mberi sefamily makabatana but division yatoitika iyoyo uyo akutanga kustruggle achienda akadai uyo akutanga kustruggle achienda akadai akadai saka chinhu chakaipa kuti muende pamunhu munoona kuti ari kukufurirai haasi kukudzoredzai pamwe chete kuti aiwa uyai darai apa imi handiti ari kutokuenkareja kuti haiwe siyana nazvo siyana naye tataura nezvenyaya tauda kusvika kupeto chirongwa tataura nezvespiritual intervention tikataura nezvenekirikini traditional intervention we also spoke about depression maybe somebody is not close to anybody or does not believe in Christianity or does not believe in these traditions. Is it possible for a human being like myself to also seek professional help like counseling and other interventions that can be given to anyone professional anyway? We don't want to be selfish. We are building a community. Ndo chinhu chakakosha ichocho munhu regera kuwe isolated. Keeping things to yourself, bottling up. You see now. Ndosaka muzona masuicide. Chiti muzvibvunzo naimi ndo nyaya yakazvura irere akatadza kusheya here akatadza kudii kune mapsychologists kune masocial workers sesu kune macounselors sesu tinoita counseling kune maministers of God sesu as well handiti okuti unokwanisa kuti uye nenyaya yako kana kufona pafona handiti wotaura nyaya yako aposto ndine nyaya dzangu dzakadai kana kuenda kune masocial workers or mapsychologists chichi woenda iko or other ministers of God you go there wonopresenta nyaya yako inini way back tichirugara kubulawayo ndakanga ndina advisor wangu upenyu counselor wangu Father Madida wekuanglican ndo kwandaienda kana pane zvandiremera kana pane zvandaidi ndaienda ndonoti Father ndauya ndine nyaya dzangu
handiti handina kutorera kuti kana kuti inini nditori ministers of good ndikubatsira vanhu vakawanda tinotokurudzirwa toti nokuti basa renyiri mune zvakawanda zvimwe zvamunosangana nazvo zvinogona kutotanga kukutraumatizai handiti even pamwe mamwe masituations emumba mako you need a counselor as well unotodawo mumwe munhu handiti anokubatsira kuti aiwa apa ita so apa ita so apa aiwa haye izvi hazvina basa you see things like that you unotodawo counseling. We cannot finish this program before we talk about something that always bothers me. We have hidden traumas that we are not very free to speak about. Maybe ndakarepwa, I'm not willing to talk about it because the family yakanditi inini ndibaba mudiki saka hatingataure izvozvo hanzvadzi yakakubata chibharo saka ungataure izvozvo. Then you have something inside you that has not been spoken or shared with anyone and zvichibuda kubva kuabuse yawakaitwa iya pamwe iabuse yekungoti uri mwana waigara naamai nini mukadzi wababa vaigara vachingokutaura kana mashoko ekuti muupenyu hwako nanhasi maabuses iwa maemotional abuses iwa maverbal abuse zvichiri kukunetsa muupenyu hwako. In conclusion, how can we that kind of a person aite break that silence kuti akwanise kubatsirwa because paipa mataura nyaya yerepentance but tine uyu ane silence haana chaakatadza asi zvaakatadzirwa akazvichengeta mumwoyo make zvokuti dundundu rake kana mwoyo wake ibhini remarara aakatakura kubva achikura. And Mukoma Sly vanhu vakadaro vane problem nanhasi handiti munhu anosvika kukura kutoroorwa kana kuroora anazvo handiti zvaakakura achiitwa. Kune vana vaikandidzanwa mudzihama but aenda mudzihama imomo pane zvaakasangana nazvo handiti kuabhuswa kumwe kuya uko kokuti aitadza kunotaurira maparents ake nekuti pamwe aitywa kuti ndikataura ndinorohwa futi munoziva kuti kune maparents akadaro you see things like that. Uri kuda kusanogara ikoko iwewe mai ndoko uchatogara ikoko handiti murozvaona. Saka kune vana vakadaro vakakura vakadaro handiti achinyimwa chikafu achidina achidii you see things like that. Okura akangodaro otosvika kuroora otosvika kuroorwa ndo vanhu munoona kuti dzimba dzacho idzodzo dzine maproblem. Anenge akangonyarara asi kana zvangouya anozviofulodhera pasipo anoofulodhera pasipo zvofanana nevanhu vanenge vakapinda mamultiple marriages and multiple relationships zvichifeila. Vanhu ivavo vakashaya counseling zvinoramba zvichingodaro nekuti paanonoofulodhera shungu dzake handipo anenge achizoti zvandaimboitwa zviya zvezvi manje pane murume uya manje ndatongwara iko zvino uri kungwarira pacho handipo munhu yapamwe atori right akatosiyana nemurume wanga uri nawo naye kudhaya you see now kana mukadzi wako akasiyana wako unayo you see now mukadzi wawa naye akatosiyana nevaya vawakanga wamwari zvake munhu wamwari so you see things like that. Saka unonoofulodhera pano pasipo handiti nenyaya yekuti wakachengeta zvinhu hauna wawakada kushiya naye kuti ndakanzwa. Saka inini ikurudziro yandiri kutopa kuvanhu vakadaro kuti it's high time yekuti buda tsvaga mapsychologist vakazara tsvaga masocial workers tiripo tsvaga maministers of god tiripo handiti toita counseling zvese uya utaure nyaya dzako rega kuramba wakabatira zviri kutokuafekta handiti utano hwako upenyu hwako marelationships ako zviri kukuafekta nekuti uri kuzoofulodhera pasipo. And it's yes. Imimi as social workers, we're talking about therapy here. It's not everything that a woman of God or a man of God should put a hand on you and things like that. But pani mama therapy anogona kunga achiitika. Why do you allow someone to cry during a counseling session? Okay. Right. Including us men, because don't such a right. Tinokurudzirwa kutopa munhu tai handiti kana auya kucounseling
kana achichema ngaachema asisu hatibvumirwi kubata kuzochema naye handiti kana tatoona kuti nyaya yake because kunoona nyaya dzinobata dzokuti misodzi yako unonzwa kuti yakuya unotomboti excuse me unozviexcuse woenda mubathroom handiti unopukuta tumisodzi twako then you breathe in you breathe out wodzoka handiti then munhu continue nenyaya yake you can continue munhu akontinua nenyaya yake achita sei achitaura kuchema kuya kunoita kuti arelease zvanga zvakabata mukati maye osara awe free ndosaka tichingoti maproblems ese Mukoma Sly haasi ekungomhanya ndaunotsvaga muteuro ndaakumhanya kwagogo nhingi ndaakumhanya kwasekuru nhingi ndaakumhanya kana kuti kwaapostle anoda counseling first mamwe maproblems handiti then munhu anotanga kuhila usati watotanga kutomubatsira hande muri kuzvaona through counseling achema aoffloada iwe uchimukanzela uchimuudza aiwa zvakadai according nenyaya yake saka unofunzwa munhu ako I am relieved then makuchitanga kuita maburning sacrifice enyu makuchitanga kuita zvemakombo enyu handiti munhu awe relieved. Yes, we have been speaking about generational cases, the effects and the interventions that can be used in order to restore sanity in somebody's life. Yes. In conclusion, in a nutshell, given 2 minutes, what is it that you can say in conclusion? Mataura vanhu kuti munowanikwa sei panyaya iyo yatatiri kutaura nezvayo muprogram yanhasi tichitangira even kutestimony yamadha. Okay, right. Ine ndingoda kukurudzira vanhu kuti vazive kuti magenerational cases ariko ndiwo ari kukonzeresa kuti urambe uchifamba Zambezi to Limpopo, ndiwo ari kukonzeresa kuti urambe uchichinja varume one after another, urambe uchichinja vakadzi one after another, urambe zvochita zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki handiti mucommunity kubatika. You see things like that. Saka munosana kuziva kuti zvinhu zviriko, seek deliverance, cleansing, zvinhu zvakakosha, maburning sacrifices anoitwa chini, counseling as well, and repentance. Kana usina kuripenda, you are wasting your time. Uchiti wabva kubatsirwa nhasi mangwana urudzokera munyaya dzako dziya, wabva kubatsirwa nhasi mangwana, saka uri kuramba uchidzosa zvinhu zviya mukati muupenyu hwako. Yes. Tinotenda. Thank you so much, viewers. There is Apostle Monalita. She has been telling us how generational cases enter into our bloodstream. Zvichikonzerwa nemweya kana mhosva dzakaparwa nemadzibaba edu. So she has been speaking about patterns that you can also use as a yardstick to measure if there are traces of generational cases in your life. If you are watching this program, we encourage you to repeat and repeat so that you don't miss anything, because every paragraph that the apostle has been talking and speaking to us and deliberating on this program, they have something to do with your life. If it's not your life, you know a friend who is going through these situations, you can also share this program with them. And above all, certain things you cannot do them on your own. That's why Apostle has been saying you need to seek counseling, you need to seek advice, you need to seek guidance on how to restore sanity in your own life, following the right channels that are provided by the combos that Apostle in her own WhatsApp groups and other media platforms. She can always give you those ones and you follow them. But what you need to do is to contact her through the number that is on your screen so that you will start this process and live a worthwhile life while time is still there. Jesu asati auya kuzotitora unofanira kumbotanga wanakirwa uri pano pasi, usangoenda kudenga une kukungura kwega marriage ndeyekungura, mabasa ndeyekungura, upenyu hwako unforgiving,
traces arimo muupenyu hwako, zvinhu zvausina kumbogara wataura nevanhu wakangozvipfimbika, varipo vekutaura navo vasiri vekudzinza rako, kana usinga wakashayiwa kutaura naye, kana maprofessional counseling wakashayiwa kutaura naye, Apostle Mona Lita vazvipira kuuya pamberi penyu kuti munhu wese ari kuona program ino ngaauye azotaura navo panhamba dziri pascreen apa. Munhu anozopinda sei muWhatsApp group renyu Apostle? Right, maWhatsApp group ndakavhara Mukoma Sly. Vanhu vakungondiona kuYouTube channel yangu. Normally ndokuri active zvakanyanya iko zvino do Facebook page ndinayo zvangu, but I am active kuYouTube channel yandakavhura. maWhatsApp groups ndakavhara. Iyo YouTube channel yacho inonzi chii? Apostle Mona Lita Spiritual TV. Apostle Mona Lita Spiritual TV. There are so many programs that can help you. It also helps you to go to program after program, watching and chewing and swallowing whatever she has been teaching. By the time you come to her, you will not waste much time, because you will now be going through the deliverance processes that she has been talking about in this program. Chasara ndichokuti tioneke vatariri vedu Apostle. Okay. Aiwa ndongoti Mwari ngaakuchengetei nevadzimu wenyu. Acknowledge your ancestors. Zvinhu zvifambi. Mwari nevadzimu venyu, acknowledge your ancestors, ndo mashoko avo ekupedzisira. Tanozvesa tafumana simbi yebasa paSly Media TV. Nakunda ichitate aita kuti program ino irekodheke zvakanaka. Tinosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa pano paSly Media TV. Asi regai kukangama kulike nekufollowa nekusubscribe papage ya Apostle Mona Lita pa YouTube channel.